Ya, isitati pane zviverengwa zvatinazvo zvatinofanirwa kuita. Saka ndozviverengwa zvandiri kuuya nazvo. Ndiregerere neruzha zvangu. Zviverengwa izvozvo tinotangira papi? Pana Johani. Johani nebofu raakaponesa. Zvakanzi pachapita 9 yaJohani, zvinzi wakati achipfuura akaona munhu wakanga ari bofu kubva pakuberekwa kwake. Apa ndoda kuti mubatisise zvinhu zvinoita nokuregererwa nesimba rani raMwari. Kana tikawana nguva, chirongwa chinosati chapera tichava explain neizvozvo. Asi ndo pandoda kuti mubatisise ipapo. Vadzidzi vake vakamubvunza vachiti, Rabhi, ndianiko wakatadza, uyu kana vabereki vake zvaakaberekwa riri bofu, uyu here kana kuti vabereki vake? Jesu akapindura akati, uyu haana kutadza kunyange navabereki vake, asi izvi zvakaitwa kuti mabasa aMwari aoneswe maari. Amen. Amen. Zvikanzi tinofanira kubate basa rowakanditumira achiri masikati. Usiku hunouya usingagone munhu kubate basa nahwo. Ndichiri panyika ndiri chiedza chenyika. Wakati areva izvozvo akapfira mate pasi akakanya dope namate akazodza dope rawo pameso ake. Akati kwaari, enda undoshamba mudziva resirivha, ndokuti kana zvichishandurwa kutumwa. Ipapo akaenda akandoshamba akadzoka achiona. Vakanga vagere naye navaimuona kare kuti ndiye waikumbira vakati, ko, uyu haazi iye waaigara achikumbira here? Vamwe vakati ndiye, vamwe vakati kwete, asi wakatodzana naye. Iye akati ndini. Zvino vakati kwaari, meso ako agozosvinudzwa seiko? Akapindura akati, munhu unonzi Jesu wakakanya dope akazodza meso angu, akati kwandiri, enda Siroamu undoshamba. Naizvozvo ndikaenda ndikashamba ndikaona. Vakati kwaari, iye uripiko? Akati handizivi. Apa ndo pandaitaura kare kuti chii? Jesu wakarakidza simba rekuita sei? Rokugadzira munhu, rekufikisa munhu nedope, rekudzokera pana chii? Pana Genesis kubva kumavambo. Zvainzi Mwari wakatora dhaka wakariumba, akafemera mweya wake maari, chakava chisikwa chinorarama. Munhu chete ndiye watinonzwa kunzi ndiye akaitirwa izvozvo. Hazvina kutaurwa hazvo kunzi zvakaitirwa kumhuka kana kushiri dzedenga kana kuhove dzapasi, zvikara zvegungwa, asi takanzwa kunzi munhu ndiye akanzwaro. Alright, yatimbomira ipapo, tiendere pamberi nekuverenga. Ipapo ndatingi mapanzwisisa. Akati handizivi. Vakamisa kuvaFarisi, iye wakanga ari bofu kare. Zvino raiva Sabata, zuva iro Jesu raakakanya dope naro, akasvinudza meso ake. PaSabata panga pasingabvumidzwe kusenzwa, kushandwa kwangu kusingabvumidzwe. Asi mirangarirai zvatakataura pamusoro paIsaiah 58, kuti Mwari wakati chii chatinofanirwa kuita pamasabata ake. Izvi zvaenderana netsitsi idzi. Tsitsi dzakarakidzwa nani? naJesu kumuranda waMwari. Uratani mberi. Zvino vaFarisi vakamubvunzazve kuti wakaoneswa sei? Akati kwavari, wakaisa dope pameso angu ndikandoshamba ndikaona. Zvino vamwe vavaFarisi vakati, munhu uyu haazi waMwari, nokuti haachengete Sabata. Inzwai munzwa. Munhu haazi waMwari nekuti haachengete Sabata. Chiratidzo chakanga chiripo pakati pavaIsraeri naMwari changa chiri cheiko? Chakanga chiri chekuchengetedza Sabata. Nekuti paSabata
kuburikidza nesabata aiti ndinokuita ichi vatsvene. Makanga mapuhwa murau wese uyu. Zvikanzi itai izvi kuti muzvirakidze kuti chii munondida. Ini ndinokuitai vatsvene. Ndinokupa ichi zvinokuitai kuti muite vakarurama. Naizvozvo imi munenge mava vanhu vangu, ini ndava vanhu venyu. Isabata, kuburikidza nesabata. Kukudzwa kwesabata kwaifanirwa kuonekwa maari. Chakanga chiri chiratidzo. Zvimwe chinhu chinotinetsa mazuva ano ndechekuti hatisina chiratidzo zvokutenda. Tinoita kunge takasiwa tiri pagasva, asi hatina kusiwa tiri pagasva. Kristu haana kuuya kuzosandura murau, akauya kuzousimbisa. Naizvozvo zvomurau tinofanirwa kuzvisimbisa. Muri kupanzwa ka? Handiri mberi nenyaya yedu yekuregererwa zvivi, asi sabata munoziva kuti nderechii zvakare? Nderezororo, nderekuregererwa zvivi. Kuchengetedzwa kwesabata, ruregerero rwezvivi, chiratidzo chekuti Mwari tichiri vamwari naiye ndiye wedu. Chatinongofanirwa kuita pasabata iri ndekuti nokurichengetedza, tinofanirwa kungorichengetedza nemazvo. Handire mberi, hatisi kuda kupedza nguva nhasi. Zvino vamwe vavaFarisi vakati munhu uyu haazi waMwari nokuti haachengete sabata. Asi vamwe vakati ko munhu mutadzi ungaita seiko zviratidzo zvakadai? Pana bhingi ndichitaura paya. Ipapo kupesana kwakamuka pakati pavo. Zvino vakati zvebofu kubofu. Iwe unoti kudiniko pamusoro pake zvaakasvinudza meso ako? Akati muprofita. Chinzwai manje. Vatadza kuwirirana pakati pavo vaFarisi vaya. Vakutoenda kune bofu riya rakanga rauya richinzi rasvinudzwa meso naKristu. Zvichitipowo iwo zvaunofunga. Kuti pane rutivi runo neurwo, ndevapi vaunofunga kuti vari right? Akutosorobva nyaya dzavo. Dzekupesana. Confusion yapinda. Iye akati hamuprofita. Akusapota iye zvakunzi muprofita anoita chiratidzo. Maona? Muprofita anoita chiratidzo chekuti wakabva kuna Mwari. Chekuti zvaanenge achitaura kuti zvichazoitika zvokwadi. Okay. Handire mberi. Naizvozvo vaJudha havana kutenda pamusoro pake kuti wakanga ari bofu. Akazoona kusvikira vadana vabereki wakaoneswa. Vakavabvunza vachiti, uyu ndiye mwanakomana wenyu wamunoti wakaberekwa riri bofu here? Zvino unogoona seiko? Vabereki vake vakamupindura vakati, tinoziva kuti uyu mwanakomana wedu uya. Tinoziva kuti uyu mwanakomana wedu. Zvino kuti rakanga riri bofu. Vamwe vaya vanga kuramba kuti harizi bofu. Nokuda kuti vanga vasingabvume kuti asvinudzwa. Uyezve vanga vasingade kubvuma kuti Jesu muprofita. Ava vakuzvitaurira manje vabereki vemwana. Tinoziva kuti uyu mwanakomana wedu, uye kuti wakaberekwa riri bofu. Asi hatizivi kuti zvino woona sei nowakasvinudza meso ake hatimuzivi. Mubvunzei henyu wayaruka. Uchazvireverera hake. Vabereki vake vakareva izvozvo nokuti vaitya vaJudha. Nokuti vaJudha vakanga vatotenderana kuti kana kuchinge kuno munhu unotenda kuti ndiye Kristu abudiswe musinagogo. Apa pachimwe chamunofanirwa kubata chataurwa navabereki vake. Chinoenderana zvacho nekutendeuka, asi ndoda kuti chinoenderana nekuregererwa kwezvivi. Hakuna unoziva kuti munhu waregererwa zvivi. Hanti kusara kwokunge kana pane chiratidzo. Icho chiratidzo chokuti munhu atombooneswa. Chiratidzo sechakafanana nechepaya patanga tichiverenga pana Mako paya. Chokuregererwa kwezvivi. Kuti munhu wakanga usingaoni, woona zvino. Munhu wakaberekwa riri bofu.
Mwazotanga kuona nhasi sei? Dai kunzi munhu akamboona akazoita bofu akazosvinudzwazve zvakanga zviri nyore kutenda, kwete kuti munhu wakazvarwa ari bofu rozoitwa kunzi aone. Angatova nemakore 30 zvichida mazhinji kupfuura ipapo, asingavoni, asati amboona chinhu muupenyu hwake. Tinoziva sei kuti munhu aregererwa zvivi? Nokuda kwezviratidzo zvinenge zvaitwa naMwari paari. Murikuzviona manje? Chiratidzo chikuru chekuti wakaregererwa zvivi ndechekuti wakatendeuka, wakuita mabasa akuita sei? Anoenderana nekutendeuka. Rangarirai Johani nguva dzose, rangarirai rubhabhatidzo rwenyu, musarukanganwa. Itai mabasa anoenderana nekutendeuka, ndo chiratidzo chikuru chekuti makaregererwa zvivi. Kana musingaite izvozvo, zvivi zvenyu zvichiri pamberi paMwari. Mwakandibvunza, murungu aida kuzvijustify, akati Jesu akanga ari pamuchinjiko akaita chinhu chiri amazing. Aitsvaga dzimwe nguva kuti ndivaregerere inini. Ndikati akaita sei? Zvikanzi paakanga ari pamuchinjwa akati, Baba, varegererei zvenyu. Indakafunga kuti pamwe uchapedzesawo sezvakaitwa nani naStefani, kuti havazive zvavanoita. So asati aenda kure achiti it was an amazing thing, ndakati handikari kunyatsopanzwisisa pari kutaurwa kuti Jesu ari kukumbira baba vake kuti vakuite sei? Vavaregerere. Maona, chinhu chikuru ichocho. Asi murangarirewo chi? Izvo handina kuzomuudza zvokwaDhavhidhi. Ndangomuudza kuti rangarirewo chete kuti wechi Jesu uri kukumbira kuna baba vake kuti vavaregerere. Asi wakaenda ukanorava mashoko aMwari unonzwa zvichinzi Mwari wakati, chimbogara kurudyi rwangu kusvikira ndaita chii? Vavengi vako, ndaisa vavengi vako pasi petsoka dzako. Vavengi vaJesu ndaanani? Musatora kuregererwa kwenyu sechinhu chiduku duku. Jesu mumwe chete iye akataura kuna baba vake kuti muregererwe, uchadzoka ukakuparadzai. Imuchiti takaregererwa naJesu. Musatora sechinhu chiduku duku, musazvidza ropa raJesu. Kana wanzi waregererwa chibva pazvivi, buritsa mabasa anoenderana nekutendeuka. Haikona kufunga kuti takaregererwa. Kana munhu akakuregerera, haikona kutora chinhu sechinhu chiduku duku. Nokuti chinonetsa nekuti takataurira vamwe vedu kuti vakaregerera vakutoita mukana wekuti vapota vachiti zvidza mazuva ose. Asi kuziva kuti vari kuwedzera kutukwa kwavo, kuti zvose zvavakanga vakaregererwa hakusina kuregererwa, kuparadzwa chete ndokwasara. Kana pane chiratidzo chokuti waregererwa, kana wakanga uri bofu wava kuona, kana wakanga une mitezo yakafa yava kushanda wava kufamba, kana wakanga usingagone kutaura wava kutaura, chiitawo chiratidzo chekuti wakaregererwa iwe. Ndakakuudzai kuti covenant it's an exchange of promises. Covenant, chitenderano chamakaita naJesu, chamakaita naMwari, ndechekuti muchinjane, mupanane, maona, mugoverane. Kuti kandiro kanoenda kunobva kamwe, ndizvo zvandiri kutaura pana. Haikona kungofunga kuti makaregererwa then munokwanisa kungoita zvamunoda. Kwete, matova nengava, matova nechikwereti chekuti munofanirwa kuzadzisa pamakaregererwa napo.
Makambonzwa pane shoko rekunzi fill up the measure of your sins. Vamwe vanopatsanangurira nepamwe, ndinopanzwisisa pavanotsanangura napo. Asi kwandiri zvinoreva kuti zadzisai pamakatadza napo kuti kana riri balance book kuleft nekuright kwaenzana. Mazadzisa nezvinhu zvakanaka zvamaita, musafe mune mukava kuna Jesu kana kuna Mwari. Toendera mberi handi, tingarambe tichitaura ipapo tikati stuck. Okay. Hakuna kutya kubudiswa mumasinagogo. Sinagogo inongokurera kuti ufome sinagogo yako wega iwewe. Hazvina kunzi unofira musinagogo yakavakwa nababa vako kana namai vako. Unenge watoita chivi kana wakadaro. Uri kuita basa rekubuditsa vatendere imomo musinagogo yakavakwa nababa vako namai vako. Usabatira pazvinhu zvenyama. Batira pazvinhu zvomweya. Kana baba vako namai vako vakabatsira vanhu vazhinji, iwe chibatsira vazhinji kupfuura ivavo. Musatya kubudiswa mumasinagogo. Tendai nenzwi raMwari, tendai neshoko raMwari. Ndiro sinagogo yakako. Muvambewo masinagogo enyu, kwete mamwe chete, akawanda. Makavamba imwe nhasi kuchivhu, mangwana munovamba imwe kumbondoro. Moenda kukadoma, moenda kwava mugabe kwazvimba. Muchingodaro muchivamba masinagogo. Hazvisi zveriteni yekuti mupuwe mari. Riteni yenyu iri kudenga uko. Mabhuku ndoko ari kubhalanswa uko pamusoro pezvikwereti zvenyu. Oratende papa. Naizvozvo vabereki vake vakati waaruka hake mubvunzei, waiaruka hake mubvunzei. Zvino vakamudana wechipiri munhu wakanga ari bofu. Vakati kwaari, rumbidza Mwari, isu tinoziva kuti munhu uyu mutadzi, vachireva Jesu. Ipapo iye akapindura akati, kana ari mutadzi ini handizvizivi. Ndinoziva chinhu chimwe, kuti ndaiva bofu, zvino ndoona. Ipapo vakati kwaari, wakakuiteiko? Wakasvinudza meso ako sei? Akavapindura akati, ndatokuudzai mukasanzwa. Munoda kunzwa zvenemhaka yeiko? Nemi munoda kuva vadzidzi vakevo kanhi? Vakamutuka vachiti, iwe ndiwe mudzidzi wake, asi isu tiri vadzidzi vaMozisi. Tinoziva kuti Mwari wakataura naMozisi, asi uyu hatizive kwaakabva. Iye munhu akapindura akati kwavari, nyambera chinhu ichi chinoshamisa, kuti imi hamuzive kwaanobva kunyange akasvinudza meso angu. Tinoziva kuti Mwari haanzwe vatadzi, asi kana munhu achishumira Mwari achiita kuda kwake, unomunzwa iye. Kubvira pakutanga hakuna kumbonzwika kuti munhu wakasvinudzwa meso omunhu, wakaberekwa riri bofu. Dai uyu asati ari Mwari, haaizagona kuita chinhu. Vakapindura vakati kwaari, iwe wakaberekerwa kwazvo muzvivi, zvino iwe wotidzidzisa isu. Vakamudzingira kunzi. Zvavapedzisira kutaura izvi kutuka kusina kuiswa mumanzwi chaiwo. Chingozvitora sekunge kutukwa kunoitwa kunge kwaunoitwa kana usina kubhadhara hure remugeto. Kana makambonetsana nemahure anopenga. Takamboona vamwe achitukwa isu. Ndo zvavakaita apo. Pakataurwa makobvu namatete. Asi chimwe chinhu chandoda kuti mubate. Makanzwa kuparidza kwemunhu uyu. Zvakanga zvataurwa naJesu pakutanga zvaizvo zvakanzi chii? Zvakanzi munhu uyu haana kuzvarwa ane zvivi kana kuti ari mutadzi, kana kuti baba vake namai vake ndo vakanga vari vatadzi. Asi zvakaitirwa kunzi chii? Simba raMwari noumambo hwake huonekwe. Chinzwai kuparidzira kwaaita vaFarisi apa.
Mapanzwa? Tichasvika zvedu ipapo nerimwe gore kana zvikasvika. Asi ndangoti mupanzwe nhasi. Munhu uyo akanga atori muparidzi. Mweya waMwari wakanga uri maari, wekuti asatende zvinotaurwa nemhombwe idzi dzavaFarisi. Usavatye. Wakataura zvikuru, wakaramba achitenda, akati uyu munhu ndiMwari. Ndiye wakandisvindudza maziso angu. Isu tinoziva kuti hapana munhu anonzwikwa kuna Mwari kana ari mutadzi. Zvinoshamisa izvozvo, zvinoshamisa. Kuti ndozvamunotenda kuti munhu kana ari mutadzi anonzwikwa kuna Mwari. Hakuna munhu ari mutadzi unonzwikwa kuna Mwari. Hakuna mhombwe, nyangwe ikapfuma sei, inganzi inonzwika kuna Mwari. Hakuna zvakadaro. Munhu anonzwikwa naMwari ndiye munhu anenge areurura zvinhu zvake akaregererwa, akatanga kuzadzisa paakatadza napo, kwete kuti achiri kuendera mberi nemuzvivi zvake. Musazvinyengera uchiti he, nhasi tazoita kadhollars tanzwikwa naMwari, Mwari ngaarumbidzwe. Kwani muri kuziva kwazviri kubva, hamusoda kutaura chete kuti zviri kubva kupi. Musanyengera vanhu. Chiri chakaipa chekunyengera vanhu muchiti zvinhu zviri kubva kuna Mwari zvisina kubva kuna Mwari, muchikonzera kuti vanhu vaite godo kwamuri. Pamitsipa yenyu panoiswa mazi tanda nemazi duri nemashii nemazi guyo ekuti munyure mugungwa. Musanyengedza vanhu. Chimwe chinhu chiri kuitika mazuva ano ndechekuti varoyi nevari kushandira Satani vari kubuda pachena. Chinhu chinotyisa. Asi ndinoti ndinonzwa kana mitambo yavanhu, kana chinzwa vanhu vachitaura, kungopfuura nepana vanhu so, wotonzwa kuti iri inzwi raSatani riri kutaura. Uyu ndiSatani ari kutaura. Imwe yakaipa iri kutaura. Uchitopfuura nepavanhu vakagara pasi wotoziva kuti apa pana vanhu vakaipa. Rekedza ndipfuure napo ndimbonzwa chete. Vanoita zviye zvakaita sevanga pakapinda Jesu musinagoge yeKapenaume akaporesa munhu wakanga une mweya yetsvina. Vanotanga kudedzera nezvisina maturo. Mweya yetsvina yavhunduka, yava kudenedzera. Ndizvo zvavanoita. Ende kana uri munhu waMwari inonyanyodededzera, inovhundutswa. Asi kana uri wavo so, kashoma kuti vakuitire zvakaipa. Kashoma. Kana vachitokuitira zvakaipa, varira kupromota zvekwavo. Varoda kupromota zvekwavo. Havasi kukuitira zvakaipa chaizvo. Mashananigans avo, zvekuita kwavo, mutovo wavo wokuitira nawo zvinhu. Pakapfuura munhu waMwari, vanoita zenzi nekujamba jamba up and down. Kana uri kwava vachikuziva, vanotokurespekta kuti haya, makadini kwava baba nini. Ndizvo zvinoita mashaya. Kuregererwa ndokwatiri pa. Tinoziva sei kuti taregererwa? Chinhu zviviri zvandati munobata: zviratidzo. Zviratidzo ndo chinotizivisa kuti waregererwa. Imi munofanirwa kuitawo zviratidzo zvokurakidzwa kuti maregererwa. Maona kandiro kanoenda kunobva kamwe. Ndizvo zvatiri kutaura pano. Ndakanakidzwa nenzira yavakadana bofu rikepiri. Vatadza kuwana chavangawana kuna amai vacho nababa vacho. Inzwai munzwa. Vanotanga nekumukwazisa nekumutaurira mashoko. Rumbidza Mwari. Isu tinoziva kuti munhu uyu mutadzi. Ndokurumbidza Mwari pane zvamunoziva. Mwari haana kundizivisa kuti mutadzi.
muda kuti nditende imi. Vanhu vanorwara kwamana zvavanoita. Muziva vanhu vanorwara nenjere. Vanhu vane madhimoni vanorwara nenjere. Njere dzinovanetsa. Vanoita kunge vane syphilis mupfungwa chaizvo. Munoona nemaitiro avo kuti uko kurwara nenjere. Kuzvikudza kwacho, kuzvikudza pasina. Shoko raMwari rinenge richitaura kuti ava ndivo vanhu vasingafanirwi kuzvikudza. Ndivo vanhu marara zvavo. Ndiyo ndove yavanhu. Ivo vanozvikudza manje. Vanozvikudza nezvinhu zvisina basa. Avo vaitozvikudza nekuti vafarisi, vaprista, vakapfeka magarments. Ndo zvangofanana nekuzvikudza kunoita vachienda kana vachiona vanhu vatema zviya. Hapana chiripo chavanacho. Shoko raMwari rinenge richitaura verses. Ivo vachizvikudza. Ndokuzvikudza kuripo apa. Kana wagadzwa kuita muprista hazvirevo kuti unofanirwa kuzvikudzwa. Vanhu ndivo vanofanirwa kukukudza nekuti zvawakapfekedzwa naMwari ndizvo zvinotaura kuti unofanirwa kuremekedzwa. Haufanirwi kudhimanda, vanhu vanofanirwa kukukudza chete. Zvino varungu vane problem imwe chete namamwe marudzi aya. Vanoda kukudzwa navanhu vatema. Isi hatina chatingavakudzire nacho. Hapana chatinoona chatingavakudze nacho. Tinongosiya vachipingawo sekupinga kunongoitawo vamwe vanhu vose. Maona? Munhu usazvikudze, ita kuti vanhu vakukudze. Kana usingazviitewo unoda kukudzo rwei? Wakuda kuenda uchituka vanhu vasina kumbokutadzira. Unoda kungovatuka chete. Kuti aiwa vari pasi pako pakuti chi havasi pasi pako. Iwo ndiwo uri pasi pavo nekuti ndiwo uri kunetseka. Pane zviri kukunetsa mupfungwa zvinoita kuti utuke vanhu. Utaure zvina maturo. Utaure sekunge wakagarwa nemadhimoni. Mweya yetsvina iyoyo inenge iri mukati mako. Kana une mweya wekutuka ibva wazvitsura nhasi kuti hatichatuka futi. Kana une mweya wekusvora ibva wazvitsura nhasi kuti handichasvora futi. Kana une mweya wekuzvikudza ibva wazvibvisa ipapo warabha kuti handichazvikudza futi. Mweya yetsvina inenge ichidanidzira iri mauri. Muchenjere zvirwere zvinotapurirwana. Hapana munhu asingade kukudzwa. Kurumbidza kwamunoita macelebrity kwaya kunorakidza kuti imi munoda kuitawo samacelebrity. Kuti muzvikudze nokukudzwa. Musaite zvirwere zvekutapurira. Hosha hadzifanirwi kutapurirwana idzi. COVID vamwe vakati vachibva South Africa vava nenhomba yekuda kunoona hama dzavo. Vakaita zvekubirana pamabhodha vachikorosana muna Lipopo mune makarwe. Mazuva ese vanowanzokorosana namabhodha zvakanaka vachiisa mapasipoti avo vachienda. Asi gore rino vakaita zvekukorosana pamakarwe ivo vakatakura COVID. Vakanosvika vakanoona hama dzavo dziya dzavanga vane shungu nekuona hama dzikasara dzichifa ivo vadzokera kuSouth Africa. Gore rino panoita Christmas neNew Year havasina chekudzokerera kuZimbabwe. Vava maSouth Africans. Musaite hosha yakaipa kudaro. Okay? Hosha yekuda kuparadza. Munofunga kuti muri kuita chinhu chakanaka imwe muchiparadza. Ko makadi kungotumira mapresents. Makadi kungotumira. Chingoti zvinhu zvanga zvichinetsawo zvazvo. Asi pane maagencies anenge achishanda. Vanhu vaingopfeka mamasiki avo voenda unotora zvinhu zvavo voenda kudzimba. Kwete kuenda kunovapa hosha. Muvapa tumari tushomanana kuti vasare vachifa. Aiwa kumana atendembe neshoko. Idza ndingopedzisa pious yavo. Ngopedzisa zvo. Jesu akanzwa kuti vamudzingira kunze akati amuwana akati kwaari, iwe unotenda kumwanakomana waMwari here? Akapindura akati, iye ndianiko Ishe, kuti nditende kwaari? Jesu akati kwaari, wamuona uye ndiye unotaura newe.
Ipapo akati, ndinotenda Ishe, akamunamata. Jesu akati, kutonga ndiko kwandakauyira panyika ino, kuti vasingavoni vavone, navanoona vave mapofu. Avo vavaFarisi vaiva naye vakazvinzwa vakati kwaari, ko nesuwo tiri mapofu here? Jesu akati kwavari, dai maiva mapofu hamuzaiva nezvivi. Asi zvino munoti tinoona, zvivi zvenyu zvinoramba zviripo. Muri kuzvinzwa? Unonyepedzera kuti munoona imi zvivi zvenyu zvichiramba zviripo. Mungadai makazvihambula makati hationi, tionesei Ishe. Nokutenda sokutenda kwakaita munhu, akamira naiye wakanga wamuponesa. Munhu akanga akazvarwa ari bofu akamira nemunhu akaita kuti avone. Akanga ototenda kudhara kuti munhu uyu wakabva kuna Mwari. Akatotaura nemiromo yake akati kuvaFarisi, munhu uyu ndiMwari. Mazviona manje? Tarirai kutanga kuzadzisa kwakaita bofu iri. Tarirai kutanga kuzadzisa kwakaita bofu iri. Kubva musi waaregererwa, kubva chinhambo chenguva chaakaregererwa ichocho, haana kuwana zororo. Vanhu vachishamisika kuti waona sei. Vanhu vakamukakatira kuna vaFarisi. Ko chii chaifanirwa kuitwa kana asvika kuvaFarisi kana kuvaprista? Mipiro. Rangarirai mipiro yamunofanirwa kuita. Mipiro yekurakidza kuti munhu aponeswa. Mipiro yekurakidza kuti zvivi zvako zvaregererwa. Muri kuzvizwa? Hazvina kungoitirwa maune. Munhu wakanga nehosha yekuva bofu, wava nani, warapwa. Chiratidzo chekuti arapwa, anofanirwa kusetifaiwa nemaprista kuti akuona. Asi maprista akaramba kumusetifaya, kuti akuona sei. Saka ndarapwa nemunhu. Muri kunzwa manje? Takaenda kune munhu akanga nehosha, anga nemaperembudzi, wakatanga kupembera uya, aifanirwa kuenda kuvaprista futi. Apa vaprista varamba kuti waona sei. Vakati apa muri kutinyepera, haziye munhu iyeye waanga ari bofu. Zvikanzi ndiyo wamaiona mazuva ese. Kusvikira vadadza vabereki vake vakati zvoshuwa munhu angasvikaona avakuona. Vakaramba kumupa certificate kana kupuhwa tsamba iya munopuhwa kana maenda kunoitwa macovid test yekurakidza kuti mungakwanisa kungoshanya kune dzimwe nyika. Vakaramba kumupa, vakatomudzingira pansi. Vakomana, yativei nekutenda kuti zvinhu zvaMwari zvakagara zviripo, asi zvakanga zvakuitwa nevanhu vakanga vari corrupt. Jesu haana kumboti munhu enda kumuprista. Vanhu vakamutora vakaenda naye kumaprista nokuti vaiziva kuti pane zvaifanirwa kuzadziswa, asi hazvina kunozadziswa ikoko nekuda kwecorruption. Munhu akatozadzisirwa naJesu pachake. Akati wo akakanganwirwa zvivi, unotenda here? Ndinotenda. Uyezve nemapupuriro ake pamberi pavaFarisi vakarakidza kuti unotenda. Imi rambai muchipupura kuti munotenda, makaregererwa zvivi. Hazvinei kuti zvinhu zvooma sei, hazvinei kuti muri pamabasa kana kuti muri kutsvaga basa kana kuti nhamo dzasvika. Rambai muchipupura kuti makaregererwa zvivi. Yatizadzisei patakatadza napo. Zvivi zvedu zvifushirwe, zvisarangarirwe naMwari. Kunzi chandinoziva pamusoro pavanhu ndechekuti vanondishumira, vanonditire basa. Aiwa, handiri mberi. Asi ishoko rinofadza. Iri shoko rinofadza mwoyo wangu sei. Shoko remunhu wakazvarwa riri bofu rinofadza mwoyo wangu sei. Atendere pamberi. Yatingopinda pana Jerobhoamu. Zvokuparidza maningi apasina nguva yazvo. Asi zvakanga zvakanaka sei kuti dai taiparidzirana kana kusvika mangwana.
Jerobhoamu tinomuona panani zviya. Kuna madzimambo. Kuti Jerobhoamu ari kutanga kwamadzimambo. Nokuti unouya nguva yaAbhusaromu paanobva chigaro, mwanakomana wake Rehabhoamu achibata chigaro. Unoona? Ari kutanga kuti toda peatara. Chapter 13 hamene kana takambopaverenga, handiti kunge takambopaverenga before. Zvinotarira mumwe munhu waMwari. Ndoda kuti mubatisise apa chiratidzo chokurobwa pamusoro pezvivi. Chiratidzo chinopuhwa nemuprofita kuti zvaanenge achitaura zvichaitika. Batisisai. Zvinotarira mumwe munhu waMwari wakanga arayirwa neshoko raJehovha wakabva kwaJudha akasvika Bheteri. Jerobhoamu akanga amire paatare achipisa zvinonhuhwira. Yakanga isiri atare yaMwari, yakanga iri atare yezvimhuru zvaakanga avumba kuti atsause vanhu vapote vari kuregedza vachienda kutemberi yaMwari, kunzvimbo imwe yavakanzi vanofanirwa kunamatira. Akati zvimwe vangateere Rehobhoamu. Saka akati ngavaregedze kupota vachikurosa vachienda kuna Judha. Ngavagare buno, muchavagadzirira nzvimbo dzavo dzekuti vanopota vachienda. Uye hakusisina munhu ucharambidzwa kuita muprista. Kana akauya nezvatinoda, wakaisa mutemo wekuti munhu kana akaita izvi neizvi neizvi wakukwanisa kuva muprista. Wakukwanisa kupisira zvinonhuhwira pamatunhu nokupa zvibayiro kuchimhuru ichocho. Vamwe vakapa kuna Mwari vava vaprista. Apa taida ngoratidzwa kunzi munhu wose unokwanisa kuita muprista. Asi munhu unokwanisa kungoitwa muprista nemitemo yaMwari chete, uchishumira Mwari. VaRevhi vakabviswa pabasa nekuda kuzvishumira, nokuti ndivo vakanga vari vaFarisi kana vaSadhusi navadzidzisi vemurayiro navaprista. Ngandire mberi. Toda kuti mubatisisewo kuti kuregererwa kwezvivi, nekuti naiye Jerobhoamu akaregererwa. Iye akadanidzira kuatare neshoko raJehovha akati, titangise. Zvinotarira mumwe munhu waMwari wakanga arayirwa neshoko raJehovha wakabva kuvaJudha akasvika Bheteri. Jerobhoamu akanga amira paatare achipisa zvinonhuhwira. Iye akadanidzira kuatare neshoko raJehovha akati, iwe atare, atare, zvanzi naJehovha, tarirai imba yaDhavhidha ichaponerwa mwanakomana uchanzi Josia. Iye uchabaya pamusoro pako vaprista vamatunhu akakwirira, vanopisira zvinonhuhwira pamusoro pako, uye vachapisa mapfupa avanhu pamusoro pako. Akavapa chiratidzo nezuva iro akati, ndicho chiratidzo chakataurwa naJehovha, tarirai atare ichapamuka namadota ari pamusoro payo acharashirwa pasi. Zvino mambo akati achinzwa shoko romunhu waMwari raakadanidzira kuatare paBheteri, Jerobhoamu akasimudza ruoko rwake paatare akatendeka narwo akati, mubatei, zvanzi akanongedzera kune munhu waMwari. Ipapo ruoko rwake rwaakanga amutendeka narwo rwakaoma akasagona kurudzosazve. Jerobhoamu ari kufunga politics apa, kuti munhu watumwa naRehobhoamu kuti aparadze chitendero chandasita apo panapa, kuti Rehobhoamu atore zvinhu zvose. Chakanaka ndechekuti zvinhu zvose zvataurwa nomunhu waMwari kuti zvichaitika, zvakaitika pamberi pamambo. Mambo akamira paatari iyoyo yaakanga achitoshumira ari pamberi payo. Hazvina kunzi zvichazoitika kana kuti zvakaitika kumashure, zvakaitika panguva iyoyo. Muranda waMwari wakatanga wataura, zvinhu zvikaitika. Uyu wokunongedza nemumwe, wokuzvikudza achinongedza munhu waMwari nokusatya Mwari nemunwe, hanzi ruoko rwakaoma. Urikurobwa pamusoro pezvivi zvake. Ungadai wakazvininipisa ipapo wakati Mwari tiregerere chichi atari, kana kuti utanga nokupunza atari iye. Asi hana kudaro, akada kuzvikudza.
basa raakanga aiswa naMwari kuti avepo ashumire Mwari, kwete pauprista asi paumambo, kuti aise vanhu kuna Mwari. Dai wakanga wakaita zvakanga zvakaita Dhavhidhi, kana kupfuudza umambo hwaIsraeri hwaigara, hwaJudha hungadai hwakaparara husina kuzovepo. Nyange zvazvo umambo hwaJudha hwakaparara zvavo, asi chakatanga ndeweIsraeri, nekuti vakanga vakaipa madzimambo avo. Achiri akatendeka munhu wekudaro, zvikanzi atariwo yakapamuka namadota akarashirwa pasi paatari. Chiratidzo chakanga chapiwa nomunhu waMwari chikaitika, icho chakanga charayirwa naJehovha. Ipapo mambo akapindura akati kumunhu waMwari, kumbira hako kuna Jehovha Mwari wako, andinzwire nyasha, undinyengeterere kuti ndiporeserwe zveruoko rwangu. Munhu waMwari akanyengetera kuna Jehovha, mambo akaporeserwa zveruoko rwake rukaita sakare. Ipapo mambo akati kumunhu waMwari, enda neni kumba kwangu uzvisimbisepo, ini ndikupewo mubayiro. Asi munhu waMwari wakati kuna mambo, kunyange mukandiganhurira imba yenyu napakati, handingapindi kwamuri, kunyange kudya zvokudya kana kunwa pano. Nokuti Jehovha wakandirayira neshoko rake akati, usadya zvokudya kana kunwa mvura kana kudzoka nenzira yawaenda nayo. Naizvozvo akadzoka neimwe nzira, haana kudzoka nenzira yaakanga aenda nayo Bheteri. Amen. Mwari ngaakudzwe. Asi apa chiripo ndechekuti chiratidzo chakaitwa naJesu ndechekuti unokwanisa kuregerera zvivi. Ndechekuti munhu uya wakanga wakafa mutezo uri panhoo, wakanzi simuka ufa, akasimuka chiriporipochwe. Yakanga iri Sabata, akanhonga nhoo dzake akatakura akaenda kumba. Kungodaro chete kuno kwawakatakura nhoo, wakasenga zvinhu, unenge watotyoura murau weSabata. Asi Jesu akamuti, takura nhoo dzako uenda, waregererwa naMwari. Zvakanga zvaitika musinagoge, vakatarisa. Izvi hasiri zvekuti vanhu vakatozouya nemunhu kuti vaone kuti munhu aporeswa, kwete, vakaona Jesu achiporesa munhu. Ivo vamene vakatadza kuti Jerobhoamu wakarohwa nemunhu waMwari akazvininipisa akati, kumbirira kuna Mwari wako. Haana kuti inini ndichakumbira, akati iwe kumbirira kuna Mwari wako ndiregererwe zvivi zvangu, ndigadziriswe ruoko rwangu. Wakadaro mwoyo wake wakachinja, wakati haiwa, chibva wauya neni ndikupe mubayiro, uyezve uye uzodya kumba kwangu. Munhu akanga achida kuti abatwe aburawe. Maona manje kuzvininipisa kwakanaka. Asi mapofu aya vaiti vanoona vakanzi havana kuregererwa zvivi zvavo, vakafa vari mumapofu. Okay? Nyangwe vaivoda. Kuzvininipisa kuti muregererwe. Kana wanzwa shoko raMwari richitaurwa, ita izvozvo. Iwe kana wakaregererwa zvivi nokuda kwaJesu, chiita zvinotaura shoko raMwari. Ndo chiratidzo chekuti waregererwa. Zvino ukasaita, hauna kuregererwa, uchine mhosva dzako wakadzitakura. Mupangwarire ipapo. Ruregerero rwaMwari haruzi nyore, harupuhwe mahara. Makatanga nekuregererwa imi muchiri muzvivi zvenyu, zvizivei. Manga muchiita masadaka enyu muri muzvivi zvenyu, makaregererwa, musati makuzviziva, makazozviziva, makazoita sei mazviziva kuti makaregererwa? Mangokontinya nezvivi zvenyu handi. Saka ruregerero runobatsire chii ipapo? Kuzvidza ruregerero nekuda kunyengera Mwari. Mwari haanyengerwe. Dzokai kuna Mwari. Alright. Tingaparidza kusvika mangwana ipapapo. Taserwa maminitsi mashoma nono.
ndati ndingokuendesai pane zvinhu zvandichaverenga very fast pana Revhitiko wakakosha. Kana ndakukudzidzai pane zvidzidzo zvenyama zvepamusoro-soro, ndichakudzoserai kuna Revhitiko ndikutaurirei kuti zvinhu zvinofamba sei, zvamunofanirwa kuita. Pakanga pane zvinhu zvitatu zvandoda kuti muzive kuna Revhitiko kana ndikatadza kupedza kuverenga. Mupiro wokuyananisirwa, mupiro wechivi, mupiro wemhosva, mhosva, chivi zvakasiyaniswa, kuyananisirwa kwakasiyaniswa. Maona, mupiriso wechivi hauzivo mupiriso wokuyananisirwa. Hauzivo mupiriso wemhosva. Asi kuyananisa kuita sei? Kuregererwa kwezvivi. Ngativerenge tinzwe. Nekuti kuyananisirwa kuregererwa kwezvivi, saka zvinogosiyana sei? Saka mupiriso wekuyananisirwa mupiriso wechivi. Chinongonetsa chete kuti kana uchinzi kuyananisirwa, zvikureva kunzi uri kuitwa mumwe naMwari. Haungaitwe mumwe naMwari wadzokera muchivi. Muri kupa vanhu? Kana zvichinzi uri kuyananisirwa, zvikureva kuti wasiya zvivi, wakuita zvinodikanwa naMwari, wakutevedzera murayiro waMwari. Ndokuyananiswa. Tinoyananiswa nemurayiro yaMwari, hakuna chimwe chinotiyananisa kuna Mwari. Tinoyananiswa nekutevedzera zvinodikanwa naMwari. Kana muchiita zvinodikanwa nababa vangu, muchanzi hama dzangu. Muchanziwo vanhu vanoita sei? Vanondida. Ndozvakataura Jesu. Asi kana musingaite zvinodiwa nababa vangu, kanganwai zvenyu. Baba wenyu ndiDhiabhorosi. Alright, tiverenge. Okay. Zvekuyananisa. Pachapter 3. Kana chipo chake chiri chibayiro chezvipiriso zvokuyananisa, kana achiuya nemombe, kana iri nzombe, kana hadzi, ngaauye nechesine mhosva pamberi paJehovha. Zvino ngaaise ruoko rwake pamusoro wechipiriso chake, achiuraye pamukova wetende rokusongana. Vanakomana vaAroni vaprista vagosasa ropa pamusoro peatari kunhivi dzose. Zvino ngaape Jehovha chipiriso chinoitwa nomoto pachibayiro chezvipiriso zvokuyananisa, chokuti mafuta anofukidza ura namafuta ose ari paura, netso mbiri namafuta ari pamusoro padzo, ari pachiuno namafuta ari pamusoro pechiropa, ngaazvibvise pamwe chete netsvo. Ipapo vanakomana vaAroni vanofanira kuzvipisa paatari pamusoro pechipiriso chinopiswa chiri pamusoro pehuni dziri pamoto, kuti chive chipiriso chinopiswa chinonhuhwira zvakanaka kuna Jehovha. Asi waikwanisa kupawo kana uchiyananisirwa. Bhuku reShona rinotaura, Bhaibheri reShona, waikwanisa kupawo chezvipfuwo zviduku zvakaita sei? Segwayana, mukono kana hadzi, ndozvekutaura. Kana mbudzi, chaikwanisa kudikanwa futi. Ngatienderere mberi, nguva yekupesa. Makaenda pachapter 4, urikuona ichi chipiriso chaiswa pamusoro pechipiriso chinopiswa. Chipiriso chinopiswa chaipiswa chose, chaisukwa nokupiswa chose, manhinde acho ose. Naona chaingoraswa, ndizvo zvinenge zvasukwa izvozvo. Asi hanzi pamusoro pazvo waiisa chipiriso chekuyananisirwa. Ndicho tirabva kuverenga iyo.
Hativenenge chipiriso chezvivi muchazowa zvakangofanana neizvozvo futi. Zvino Jehovha vakataura naMozisi akati, taura navana vaIsraeri uti kana munhu akatadza nokusaziva pachinhu chimwe chezvakarayirwa naJehovha kuti zvirege kuitwa, akaita chimwe chazvo, kana muprista wakazozwa akatadza akapinza vanhu pamhosva, unofanira kuvigira Jehovha nzombe duku isina mhosva nokuda kwezvivi zvake zvaakatadza, kuti chive chipiriso chezvivi. Aiwa, apo munyatsonzwisisai. Munhu woga woga, muprista waiuya nenzombe, mukuru waiuya nembudzi, munhuwo zvake ndowaiuya kana nesheshe yembudzi. Okay? Alright. Hativerenge pose asi mungazoverenga 4 yose. Ngaauye nenzombe duku pamukova wetende rokusongana pamberi paJehovha, aise ruoko rwake pamusoro wenzombe ndokuuraya nzombe pamberi paJehovha. Zvino muprista wakazozwa ngaatore rimwe ropa renzombe ariise patende rokusongana. Muprista agonyika munwe wake muropa ndokusasa rimwe ropa kanomwe pamberi paJehovha pamberi pechidzitiro chenzvimbo tsvene. Zvino muprista aise rimwe ropa pamberi paJehovha panyanga dzeatari yezvinonhuhwira zvakanaka iri mutende rokusongana, agodurura rimwe ropa rose renzombe mujinga meatari yezvipiriso zvinopiswa iri pamukova wetende rokusongana. Zvino ngaabvise mafuta ose enzombe yechipiriso chezvivi, mafuta anofukidza ura namafuta ose ari pamusoro peura, netsvo mbiri namafuta ari pamusoro padzo, ari pachivuno namafuta ari pamusoro pechiropa, ngaazvibvise pamwe chete netsvo sezvaanobviswa panzombe yechipiriso chokuyananisa nacho. Zvino muprista ngaazvipise pamusoro peatari yezvipiriso zvinopiswa, debwe renzombe nenyama yayo yose pamwe chete nemusoro wayo namakumbo ayo nouraya wayo namazvizvi ayo. Nzombe yose iyo inofanira kuitakurira kunze kwemusasa pakanaka panorashirwa madota ndokuipisira pamusoro pehuni nomoto, ngaipisirwa panorashirwa madota. Izvi zvaitirwawo chipiriso chaiunzwa cheungano yose kana ichinge yatadza. Kutadza kwacho ndikokuti vanenge vaita omission, hakusi kutadza kwebhoni, kutadza kwokuti vanenge vakanganisa chimwe chinhu chaMwari nokusaziva kana nekurivara. Kana mukuru akatadza, mukuru unotungamirira vanhu waiuya nechi zvinobva pavhesi 22 kusvika pavhesi 26. Waiuya nenhongo yembudzi isina mhosva. Kana mumwe wavanhu zvavo akatadza akaita nokusaziva chimwe chezvinhu zvakarayirwa naJehovha kuti zvirege kuitwa akapara mhaka, waiuya nesheshe yembudzi isina mhosva. Okay? Asizve aizokwanisawo kuuya nesheshe isina mhosva. Mukuru waitofanira kuuya negotora. Ndiyo yatinoti nhunzvi here. Nhunzvi ndeyechikadzi. Nhunzvi chizve. Nhongo yembudzi. Mukuru waiuya nenhongo yembudzi, ndizvo zvaidiwa chete. Iwewe waikwanisa kuuya zvako nesheshe yegwayana kana nesheshe yembudzi. Alright. Dzationa kuti nguva yasara shomanana. Saka hama vadiwa, chengetedzai murayiro yaMwari. Muzviverengere ipapo pachapter 19. Ndine zvizhinji zvokuda kukutaurirai chaizvo, asi handina kukwanisa. Muzviverengere pamachapter iwawo aRevhitiko pamusoro pechipiriso chokuyananisa, chipiriso chezvivi, chipiriso chemhosva. Munzwisise kuti zvinonzi kudini. Mazvona zvipiriso zvaidiwa naMwari zvokurakidza kuti watadza kwanga kuri kuzadzisa kwomurayiro, asi chakanga chiri chiratidzo chokuda kuregererwawo
mumwoyo mako manga mune chiratidzo chekuda kuregererwa kuti Kana, asi zvaizofaniswa kuzadziswa nezvinhu izvi. Maona manje. Asi vaIsraeri vakazvidza zvinhu izvi, sekuzvidza kwatinoita ropa raJesu. Vakazvidza zvinhu izvi zvakanga vaitirwa nyore naMwari. Vakatanga kuabhisa makwai vanga vanawo akawanda kaMwari aingogara achingovapa gore negore. Mbudzi vakanga vanadzo zakawanda, baba vavo vakanga vari tsotsi kare. Saka mbudzi dzanga dzisiri shoma kwavari. Nzombe, hobho dzanga dzisingaperi, kana mambo aikwanisa kupa kana 1000 chaidzo dzekuti dziurawe musi mumwe chete. Maona manje. Mwari waingoda zvishoma chete kungoratidza kuti mwoyo wako uri kurwadza pamusoro pezvawakaita. Naizvozvo unofanirwa kufungisisa pamusoro pechipiriso chaari kupa, kuti zvekwadi ndiri kuda kuregererwa naMwari here zvandiri kupa chinhu ichi chisina mhosva, chisina chachatadza chinhu ichi, kuti ndakungochipa zvangu chiende chiurawe panzvimbo yangu ini, Mwari agamuchire ropa racho pamberi pangu nezvivi zvangu zviregererwa. Wafanirwa kunge une kuzvidya mwoyo nokuzvininipisa. Ndozvaidiwa naMwari. Kana wabva ipapo woenda uchirangarira kuti komana, ndabva kuregererwa naMwari pamusoro pemhosva yakati, ini handichada kuzviita zvakare, ini handichada kuzvipamba. Woenda uchiziva chawakaregererwa naMwari. Kana wakanga wakadaro, waikwanisa kuita gore rese usina kuenda nechipiriso, wangoendesa nezvipiriso zvipiriso zveiko, pane zvipiriso zvendingikiri zvimwe zvaipuwa zvitaipa kuna Mwari, zvokungofarira Mwari izvo, nezvakatemwa panguva dzavanofanirwa kuuya kuna Mwari, kazhinji kacho 3 pagore. Mwaona manje, zvinhu zvakanga zvisina zvekuwandira. Zvakanga zviri zvokungofarira Mwari chete, zvavaifanirwa kuuya nazvo. Pamitambo yakaita sei yakatarwa. Asi zvipiriso yavo zvivi yakawanda kusvikira vatoregedza kana kupa zvipiriso zvacho zvezvi. Vakutongomirira chepagore chekunzi chinopirwa nemunhu wese, chipiriso chekunyanyanisirwa checommunity yose. Zvekuregererwa naMwari zvakanga zvava kure navo, sezvatingori nhasi, kuti kuregererwa naJesu vazhinji vedu vari mumakereke nevari kunze, zvekuregererwa naMwari zviri kure navo. Saka amadiwa, ngatibatise murayiro yaMwari, titevedzere iyo negumi, ndiyo foundation yacho. Da Mwari wako akone kuti ndiye akakubudisa munyika yeIjipita, ndiye akakubvisa pazvivi. Usava nemumwe mwari, kana kufugamira mumwe mwari, kana kuzviitira chifananidzo chezvimwe zvimwari, zvingava zvevanhu, zvingava zvezvinhu zvisingafemei, zvingava zvemhuka dzesango, kana zvegungwa, zvikara zvegungwa, kana chimwe chezvinhu zvose zvapasi, kana kudenga, kana kuzasi kumakumbo. Usazviitire zvifananidzo. Ita zvinoita kuti zita raMwari rikudzwe. Ndiko kuzadzisa kuregererwa. Chengetedza masabata ake. Uite kuti vamwe vanhu vaite sei? Vazororewo pamasabata aMwari. Usauraye. Usabe. Usaita upombwe. Usareverera wakwako nhema. Usaroverera wakwako nenhema. Usaita ruchiva. Amwadiwo. Kana takaita izvozvo tazadzisa kuregererwa kwedu. Ndicho chiratidzo chekuti taregererwa. Ngatitsvagei Mwari nguva ichipo, nguva yaaswebera pamawere chaipo. Pamunhu wose inogara iri pamawere, nekuti munhu unokwanisa kufa anytime usina kuregererwa, usina chawaita kuti Mwari aone kuti uri wake. Yatibatirei Mwari iko zvino. Buda uchipembera, uchibatira Mwari. Usapedze nguva, nekuti nguva haizi yako ndeyaMwari. Upenyu hauzi hwako, ndewaMwari. Kusvikira tichionana zvakare, sarai zvakanaka. Amen.